Mhuri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nemaupdates manyama andinogara ndichiuya ndichikubatirai panapa nguva nenguva. Nhasi panapa ndine nyaya yandauya nayo iri kubuda ichitaurwa naCharlton Hwende. Varume ava takanyatsovatarisa zvinhu zvavari kuita izvo havasi kunyatsounderstanda zvinhu zviri kunyatsodiwa paZimbabwe kana kuti kuZimbabwe. Let me show you something panapa. Ari kubuda ari kuti today my office distributed free rice to over 2000 citizens in Kuwadzana East. I'm heartbroken to see that many families in our community are struggling to survive on just one meal a day, but I'm committed to make a difference. Huge thanks to the government of China for donating the rice. And for those who missed out on the rice distribution today, don't worry, I'm mobilizing maize meal to distribute to families who didn't get a chance to receive the rice. I want to make sure everyone has access to food and support during these tough times. Let's keep working together to support each other and build a stronger community. Kuwadzana ndo zvaabuda ari kunyora pax pake, masocial media handles ake, ndo zvaabuda ari kutaura. These guys, they don't understand kuti chiri kunyatsodiwa panyika yepaZimbabwe chii. They don't know. Izvozvo ndo zvinhu zviri kutipa hasha senyika, because ndakada kunyatsotarisa zvinhu zvese izvozvo zvinenge zvichiitika ndezvekudai. So these guys vanobva vamhanya kuparliament, they think kuti they are doing well, zvavari kutoita is good. Nyaya hombe iripo ndeyekuti economy ngazvigadziriswe, ndo zviri vari kuendera. Hey, I'm so grateful to government of China yakadonata. Yakadonata kuchi? Yakangodonata kuchi? Vanokudonatirai mahara ivo vakatombotaura kumashure kumadays ekwana Mugabe kuti hakuna mafree gifts, there is nothing free, hakuna mafree gifts, because even your government inotori nezvainotodonatawo futi kwavari. Ah, I'm so grateful, government of China. Modonatirwa rice, moita nyika inodonatirwa rice in this era, motocelebrate madonatirwa rice mutown Kuwadzana, kusi kumusha. Woenda usvika ndoti ndadistributa rice. Ndo vanhu vanofanira kunge vachimuka chibhebhengene, kwete zviri kupenga zvavanomuka achida zvezvo zvekuti anombomuka achichinja magoalpost. Akamboti kuGeo Pomona kuti tinofanira kuenda tonovadzinga vanhu vaisi vari kuita zvinhu zvavari kuita ipapapa. Chii chakadaro ichocho? Ndo zvakatanga taura. Pechi 2 akuoneka aripo kuti ha, tauya, tiri kufara, vari kuita basa rakanaka. Aizve pekutanga vanombotanga vachida kuti icorruption iri kuitika. Havana order varume ivava. Ndabhoikana zvisingaiti, hazvinakidzi zvinhu zvakadai sekunzi vanhu vari kutoita zvekutambiriswa rice mutauni pesa pune muchipretenda as if zvinhu zviri right. Kana zvinhu zviri right, rice rinotambiswa munhu rine basa richi? Rice chimbori chiko nai maZimbabwe? Chii inombonzi rice? Chimbonyombori chii zvekutoti vanhu vanotonzi votoya kuswera the whole day vachinzi vari? Ah, ndine zvakawanda zvekutaura, but this one ndapererwa nemashoko mukanwa. Regedzai tiisire ipapapa. Sarai makateerera audio iri ipapapa. Kana mune something to say, munoziveso yenyu. Makadii, makadii maZimbabweans kwamuri? Regai tombodzamidzana pfungwa pano kanguva kadiki diki, hama dzangu. Hama dzangu, nyika yatigere ino, kutaura chokwadi, patiri apa iko zvino pashatisisa, pashata chaiko chaiko muno muZimbabwe muno. MuZimbabwe varombo isusu tisina chatiri nacho munyika ino ika. Zvitori nani dai pane nyika inotomboda kana varombo ka, tangobuda zvedu, because chiri kufamba chaicho chaicho ka hapana kana one chinoyemurika chaicho icho, hapana kana one chatingayemure kuti ichi ichi chiri kuitwa nemazvo, ichi ichi chiri kubatwa nemazvo, hapana. Varombo wacho ivava, mupurisa kungomira paroad, teki teki nevarombo. Munhu wese ingori teki teki nevarombo. Saka murombo oendepi muno muZimbabwe muno? Oendepi? Tiudzei kuti oendepi murombo, oendepi? Kuzvipatara ngoma ndiyo ndiyo, hakuna chiriko, hakuna chiriko. Kanzuruwo zvakakwidzawo, mvura hakuna. Masuweji ndiyo yangotubuka, rodhi dzacho ndiwo makomba iwawa muri kuona. Zesawo ine zvayowo zvinotoinetsawo futi. Mari haitenge, haitenge mari yemuZimbabwe. Hapana asingazvizive izvozvo. Saka ah muzoti pese apa ndainyatsogara ndichifunga kuti saka munomu ah kwatiri kuenda nekwatiri kubva ka tatova neconfusion, hatichatoziva. MaZimbabwean havachatoziva kuti chii chiri kutoitika, havachatozivi. Eda tonyatsa kukutaurirai ndikudzei chokwadi chaizvo chaizvo, vanhu vakaomerwa singaiti, especially kana kuno muZimbabwe ka, ukadana kuti upenyu hwakaoma. Nguva dzemakuseni kuti unotowa jei nenguva dzekumanheru, because ndo nguva dzandiri kunyanya kutaura, vanhu dzanonyanya kudya vanhu vakawanda, supper chichi breakfast. But ipapo ka ukatarisa vanhu vakawanda ka, vamwe vanozongomirira kubata 11 dzemasikati, 11 dzemakuseni, wongobika sadza kuti zvongokavhira, wakavhira kudai, ozozviona kumanheru. Haa, hama dzangu ka, haa nyika ino yatigere yaipa iko zvino. Ehe, vaMugabe waitawo zvawaita, but hai, ndoona sevaMugabe wanga ari nani. Haa, iko zvino ka, haa unoseka nhamo serugare, regerei vangu. Haa, nyika ike haa yapindwa, yapindwa napongwe. Ndoshamisika iwo vanhu vegavhumendi vachitanzi ye musaite mhirizhonga mudzimba, ye musaite zvakati mudzimba, ye musaite zvakati mudzimba. Mhirizhonga inokonzereswawo nenhamo futi, kunyanya especially nezviri kutoitika mazuva ano izvozvo izvi, zvekuti murume anobuda kuseni otanzi kunongwafa ngwafa, kungwafa ngwafa kudii, unounongwafa ngwafa kwacho ushaya, udzoka usina chaunacho. Vakadzi vasinganyatsonzwisisa nezvazvo ka, plus munongoziva kuti vanhu vechikadzi havadi kutambura kunge zvakuitika muno muZimbabwe izvi, zvokuti kutambura kwacho kwatova mheno danho yepamusorosoro. Saka mhirizhonga ife yakapera kana nhamo yakanyanya kuwanda mukati memba. Chavanozoziva, vanoziva kuti hamusisina rugare, hamusisina kugadzikana mumba imomo, hamugadzikani zvachose, hamugadzikani. Nhamo yakawandisa, anenge angori marafu chete, zvichikonzerwa negavhumendi iripo, because gavhumendi haisi kugona kucreata mabasa, haisi kugona kuriritira mhuri yayo. Dzongori nherera, vanhu vanhu dzongori nherera muZimbabwe, ingori mvenge mvenge ya muna direction. Haa, aizvo hazvidi kuramba zvichiitwa zviri kuitwa izvi. Vanhu ngavanzwirewo vanhu tsitsi, akomana. Aiwa, tiri vanhu vaMwari tese, tinzwirewo tsitsi, tinzwirewo tsitsi. Iko zvino mashoko andiri kutaura muno muZimbabwe, ukataura mashoko ekuti zvinhu zvakamira so, unonzi mutengesi, anzi ifa nenzara wakagara kumba kwako ikoko. Kungotaura kuti naimi apa honai paita makomba apa, honai apa paita zvakati zvakati, haiwa, mutengesi, mutengesi, ndo utengesi iwo.